10 past 4. Kwakashiba udasondoenda kupi newe? Makuseni kanti mafuiri manje zvatera mbuno. Aiwa talent, aiwa iwe ndibiwe zvangu iwa. Wewe uchikwana kuperekedzera andi momzo manje ngoma. Shamari. Andikati wewe. Talent tatoka anchada kuenda. Uchada kuenda kutezi. Aiwa ndoda kugara pane anchada kuenda. Gara pana kutizirwa. Ndirama chingojikirwa musaga manje manje. Ndiramusaga andi chazorora ere rimwe zuva. Chazorora chiko ndirama nchiure kunogora iti. Aiwa kichibudika nyama. Aiwa kana talent aiwa kana. Mbapedise zvakuti ndikupa aiwa talent. Ukuita seko pabuda ngozizo kuenda kuperera. Andi watara kuti akwira. Mupengeri. Kana kwandi kuenda. Apana kuri kuita zvikuti seko yoba. Aiwa kuti kune mwe. Chicha chundavanzwe. Unzwa kuti seko. Aiwa ndavanzwe. Kuti seko iwo unoita zvishamba kusimas. Talem. Kudzi? Batsiri baba upedza kaipa baba tsandarota mari kusaitike. Batsiri baba kuda kwenyu bakwenyu.